Kazwai mhuri yeZimbabwe. Tinosangana zvakare Ambuya Soko. Vanoteerera chirongwa tinodaira kuti hamusi kutanga kundiona nhasi. Ndagara ndichifamba nechirongwa ichi. Takapedzisira kukurukura nezvinhu izvi gore rapfuura. Saka gore rino ndo gore nyowani rekutanga kudzoka panhepo saizvozvi. Ndichikuti kazwai mese, tinodaira mese makatamba holiday yenyu yeChristmas iyo yatinorangarira kuzvarwa kwaMambo Jesu vachizotifira iri pamuchinjikwa nekuzopinda mugore redzvara nhasi. Tinodaira kuti baba vedu vanotungamira nyika ino vakaisa mutsvairo wokutanga ndo wakava zuva rechishanu sezita racho, kunzi mutsvairo unotsvaira munyika muno sekutaurwa kwayakaitwa mutsvairo yemitsvairo i12 zvireva kuti Friday yemwedzi woga woga, sezvo tese tinoziva kuti tine 12 months pakarenda, zvireva kuti tine maFriday 12. Saka mutsvairo wokutanga wakatotsvaira where February unoyu hausati watsvaira. Saka chatinongoda kutenda ndechekuti anonyanya kufamba nemutsvairo pangava pamba ndimai, unzi musha ndimai. Amai havangatsvaire musha wavo pasina gwati ratinoti dustbin rekuoreresa marara handi. Angava chaiye kana muroora atizira. Pakutizira paipa yatese tinoziva kuti tinobvisawo mari handi yekuti timuone kumeso kwake. Asi ane nguva yakuti anozoisawo pakutsvaira pake paya achiunganidza marara ake. Paanozoaorera anaorera negwati andika vamwe vanenge vachifanisiwo mari kuti aorere. Zvinhu zvinoda kuti kuonesa kukosha kwemutsvairo. Same nedare rekupedzisira takataura kuti duri rinofambirana nemutswi. Munhu anoshanda neduri munhukadzi. Kana kune varume havo vanotswawo hatizvishori, munhukadzi. Apa tinoda kuti kuonesa kukosha kwemunhukadzi kana ari pamba. Ende kunzi inziwo imba ivowo kana mutsvairo wako negwati rako. Haisi nyore kunzi panzi pamba panonotsvagirwa mutsvairo wakanangana kuti nditsvaire. Aiwa zvinhu izvozvo zvinorwadza. Asi nhasi ndati ndingosangana nemi panyaya iri kutaurika munzvimbo yandakurira inini. Tinodaira vane mavhitivhiti avo, vane mafoni avo, vanopinda pamaWhatsApp, maFacebook, maInstagram, maYouTube, nevanokwanisa havo kutenga manewspaper vachiverenga. Nyaya yakabuda kumatapi. Nyaya yandinoda kumbotanga nayo nyaya, ende ndichikuyeuchidzai kuti hongu tsikidzi dzadzoka. Asi tinoda kutenda Baba nekuti pagwati mutsvairo wakataurwa kare pavakauya pachigaro chekutonga nyika 2017-2018 tichienda kusvika nhasi handi pakataurwa nyaya yekuti tinofanira kunge tichitsvaira. Tikanhasi tiri kutsinirana kutsvaira kwacho kwakatotanga zuva racho rinonzi reFriday. First mutsvairo wedu wegurini wakatotsvairwa musi uri wechishanu, zviva zvangotiwo ngechekeche handi. Apa taakunyanya kuti vatenda neavo vanonzi maGO pomona vatiri kuona vachititorera marara handi. Tichidzokera patsikidzi, mumwe munhu angade kuziva kuti kodza akudzoka sei. Tinozviziva kuti mishonga yakashandiswa yaiuraya tsikidzi. Vainoka mudzimba munogara vanhu, vopinda vospreya tsikidzi, vosiya vaisawo mastika avo ekuti tatopedza nemunhu. But pavasina kutibatsira napo ipapo hatidi kurova takaviga imbwa, kurova takaviga mpinyi, kurova imbwa takaviga mpinyi. Tinoda kutaura nyaya yematapi. Tese tinobvumirana sikana kuti hakuna ino yatinoti self contained yekuti ndinozviti ndine singi rangu mumba, ndine toilet yangu mumba. Tinotobuda tichienda kumatoilets edu according nemafloors edu. Mastructure edzimba idzi akavakwa nguva yavasina mabvi, colonial rule, nguva imperialism time. And saka tese tinotobuda tiziva kuti tinoenda kwatinoti kumasingi kunenge kune running water, kwatinonosvika ndiro dzedu. Tese tinoenda kwatinoti kutoilet, the other side ndo kwatinonogara kana tiri kugara manzwisisa. The other side ndo kumabathroom, iri one
imba yatinopinda toti kuseri uku according nekuvakwa kwazvakaitwa kune kwatinoti kwemashawa kwozoti kwatinoti kwekunogara kwatinoti kumachemba andika. Saka kumashure kwese uku tichinyora mabhuku ematapi tinoda kuonesana nenyaya yakabuda mai manje pasocial media. Vamwe hatina natsofara mamiriro akaitwa matauriro akaitwa Nyaya. Hatidi zvinhu zvinokriticize vagari venzvimbo, criticism. Hatidi zvinhu zvinotsikisira ivo baba venyika. Hatidi zvinhu zvinotsikisira kansela kana makanselors naima MP. Ipapo ndo patinoda tionesane zvimwe matauriro azvakaitwa ndo mamwe atinoda kuti tionesane. Tinofunga vanoyeuka muMbare 2014 kune vana vakanga vakasiya zvikoro, vamwe vakasiya zvikoro nekuti vapedza maform 4 acho, maform 6, vamwe vakasiya zvikoro nekuti havana kuzoenderera mberi, koita vamwe vakadzi vakaroorwa asi chikoro vakaendawo. Kwakava nechikoro chatakapinda chenursing inonzi Dzese under Catholic parish yepachikoro chinonzi St. Peter's zvichitungamirwa naSister Diana yainzi Mbare Jesuit. Mbare Jesuit takaishandisa kuresearch yatinoti Mbare research. Takanyora mabhuku isusu vana venursing tikafamba tikaita maattachment ekubvira pakutsvaira tsvina yatinoti marara, tichifamba tichienda tichinyora zvichemo nenyaya dzese dzembare hostels kubvira ari matapi acho nenyere amunoti mashawasha magaba Mbare hostels. Takashanda tiri vana venursing under nurse aid neve national wo neve majubek aikwanisa kuenda kunopinda chikoro ichocho wo graduate achibhadharwa mari iri kudiwa pakugraduate, graduation fee, uchizvitengera mabhuku ako, uchatenda malessons, tichitozonyora test. Tikava neorganization yakabva yabatanidzwa neNest. Tese tinoziva kuti kune maRed Cross, kuna St. John's, kune Nest, zvese izvozvo tikatograduate tiri vana veMbare, tiri mhuri yeMbare. Zvinhu zvaakutaurwa nhasi zvine criticism zviri kutaurwa izvi takazvinyora isusu kuti there is no running water, hatina mvura. Chinzwa andada takagraduate 2014 asi zvinyowanika hamuna mvura, no running water. Why? Kana munhu chaiwo ukatenga motikari yako, mataya awatenga motikari aripo hasiriyo haacharamba aripo anti mota inoenda kuservice unotenga mamwe mataya achipera ndika. Saka dzimba idzi dzatiri kutaura dzakavakwa ipapo ndo patati tinasonzwana dzakavakwa nguva yekumashure before independence ya 1980 yemwana wemunhu mutema kuti izonzi Zimbabwe. Mahosteri ese akanga ako. Sakawo zvinhuwoka zvasakarauka zvaane mapaipuwoka aoraoka ari kubhastaka. Isusu vana, isusu tiri kutaura, ini ndiri kutaura, amai vangu ndoma vaigara vakafa 2009. Nhasi ndini mwana wavo, ndine mwana wangu, tingori imomo. Atika zvinhu zvinochembera zvichingofa, zvichingoora zvimapaipi zvichienda zvichingoora andi kusvika zvichibhastaka. Toenda inonzi overcrowded. Tiri kuwanda ka, handina tiri kuwanda. Nekuwanda ikoko sewage ingapera here? Haipereka. Saka zvinhu zvinoda mareplacement. Saka chandinoda kunyautaura zvangu inini panyaya iyi yematapi yasangana nevamwe vanhu vari kutora politics vaakuisirawo ipapo. Vakamaka kansela wedivi vandogara inini. Inini ndinogara kumatapi Mbare 4 kune mabranches akasiyana siyana. Tine inonzi Salimugabe, tina ana Takawira, tine inonzi Kidaratonga branch. Mahosteri 2 akatsva pane board ripa council, pane matapi clinic nepa kanzuru patinoterera imba. Pane board rakanyorwa ipapo kunzi this place or this site was visited by himself, His Excellency andika Vamunangagwa, funded neSingapore. Anti katasa maflats iwayo utori nemutauro kudhara, muine mutauro kudhara. Vamwe vanhu vakuda kutora advantage yokuti tawana pekutaura zvisina basa. Dhama sematauro avanomuita ndo zita rinyoro raanosikanwa, isi tinomuziya
sakansela wedu simba rashe chana chimwe. Nguva yake aikambena nava Emmanuel Mahachi vachikambena vari kwaMaimsons, ndo vavaifamba navo kuchitsvagwa kansela naMP vachikontesta neold munhu akashandira musangano vamatinyanya nanamaseko nguva yavo pachina vatendesa vanhu. Handi paizoimbwa rwiyo runzi 10 years hatina chatakaitirwa. Handi saka vanhu vakafunga kuti takamboisawo vaMahachi vamatinyanya munhu akafamba navatendesa vanhu. Vatendesa vanhu nguva yavo yavaitonga vari MP. Pane zvakawanda zvakanga zvisingabude zvaitaurwa zvichemo asi zvisingabude. Saka vanhu vakanga vari bita. Ndo saka makazonzwa Mbare yakanzi yakaitwa rerun. Pachizonobuda ivo vamatinyanya zvinzi vaMahachi vachikirwa. Imhuri imwe iZANU-PF kai. Vazowina vamatinyanya kansela simba rashe watinoti Dhamau. Yato mhuri imwe handi. Vanofana kufamba vari pamwe chete. Anti vakamirira ukansela neUMP. Anti but tichikutaurirai pamhepo kune kugeda kwemeso kwemeno kusanzwanana. Before tataura zvaDhama haana kukontesta ega, anewo akakontesta naye ainzi Tawanda Meshi munzvimbo iyoyo, haana kuzokwanisa kusucceeda. But akashandira musangano mwana iye kwenguva refu. Anti ndo kuzopinda kwaDhama. Saka kune mamwe mafeelings nemamindset evamwe vanhu vanoti why Dhama akazokwanisa kuwina iye achangouya. Choice is from the people. Ndosaka vanhu vakanovhota, vanhu vakamuda nekuda kwokuti those old people vane zvavaishandawo vachishandawo natendesa vanhu zvisingabudiri. Saka those people vakatoreka timboitawo for a change. Ndo kuuya kwakaita Dhama. But still chimbimbidoga munzvimbo medu chingorimo. Ina handishamiswe nekuda ndo mandogara. Kana murimo makatanga kuoma musoro kuchitanga kugadzira chatinoti chipangano. Zvichilidwa nanaJim kunaka navasisi vamakazonoviga vaoripo wiwe wanisiso. Zvakatangira ikoko. Inini ndiri weMatare handidi kukuvanzai. Ndinotogara kumusoro tichita zvemhepo ende ndichitenda tsvimbo yaAmbuya vangu mafambiseni yakavawanikwa irimo mumatare enyika kusvika nhasi. Tiwanikwe mukana wokuti tiri kuuya tichitaura zviripo. Ini ndotonzi mutsvairo. Andirambe nekuda kwokuti ndinoda kutsvaira zvinhu zvevanhu vanoda kumisleada information inozokonzesa kukritisaiswa kwedu. Atinwe mvura yemumatsimiso. Takudzokera panyaya yeNessim. Takanyora kuti atina mvura. Tikanyora mabhuku. Tikachemera kuti kana zvichiita mapaipi ese auraiwayo mwayaisa manyuwani. Tiwane running water iri clean. Tikachemera kuti nzvimbo dzedu neuovercrowded wedu zvaakukonzesa kuputika kwemasewage. Asi nhasi zvakagadziriswa one. Atina here mvura yatinonwa isusu yakanopembererwa naivo simba rashe simba rashe anonzi Dhama chana chimwe anonzi simba rashe chana chimwe. Asi Dhama ndo stari komwe. Anti naivo vamatene machinyanya patinoti pahuku apo pane wani bhodhi ematenga aripo atori nebhodhi rababa rekuchera kwedu mvura ipapo apabhadhariswe. Tichibva tazonyorera tichiri mumabhuku edu tikanyora kuti tikawanawo dhona rinotichereita kuti tiwane mvura akaiswa mawater points. Pablock 3 pane water point, pablock 6 pane water point. Zvinhu izvozvo hazvifanira kunge zvichibhadhariswa. Asi nenyaya yatataura nyaya politics mindset yevanhu vanoda kuti vawane kuwana ka 2 cents out of zvinhu zvinenge zvapiwa nevanokwanisa kuraramisa vamwe vanhu zvisingabhadharwe. Panobhadharwa. Ini nhasi ndiri kuti apafanira kunge pachibhadharwa. Imvura yewater point iyoyo yatakanyorera kana muine nharo handitaure mazita enyu anoziva kuti akafamba neNessim
ari pati yekubhadharwa kwemvura. It's not supposed to be done. Zvinhu zvatakafamba nazvo nevese vemaoffices amuna mushonga ndebvu anonzi ma-MSTC vese ivavo tikawirirana kuti kucherwe mvura idzodzo dzireplace rotten pipes dziri within mahosteri edu for free. But makagara pasi makatanga kubhadharisa vanhu mari yekuti vanhu vachere mvura. Mvura isingafanira kunge ichibhadhariswa, replacement yemvura yedu. Saka zvinhu izvozvo tiri kuti zvekubhadharisa izvozvo inini I don't mind kusangana nevakati vabhadharise mvura. Tikazvibvunzwa panotaura reason yekunzi aiwa kana pazoita problem ndo mari dzacho dzinozogadzirisa problem ndeye mvura inobva pasi kwenyu kunongoiswa mapaipi akatoiswa panovhurwa. Kana iri mari yekuti imimi munoda kuti anogara nekiye atambire harisi basa ngaanoaplya basa. Kune utori newo mwana naamai vanotopopotera nyaya dzekuti isusu tikatosvikawo ipapo tichida kutochera mvura vanototaura zvavanoda. Isusu tati nhasi muchizviziva kuti yanguva yekuti tiri kulidha to 2030 zviya zvakare zviya zvatopera chaka izvozvo. Ndosaka takawana simba rekuvhotera munhu anonzi Dama. Takatarisa mindset, education state yake mindset. He can read and write, he can kunyora chirungu, he can kusamareza chirungu mushona. Takamudira izvozvo kuti atipe leadership ya izvozvo. Ende mwana iyeye akafambira nyaya yemagetsi ari mustreet nekuda kweva mwana bva kumabhawa kwawo. Kune mabhawa anopareta mbare zvinosvika kwaedza. Kune masex worker anenge ari koko abva ikoko asina chawana kubhawa kana kutsvaga inmate wawo kuenda naye kunorara naye kumba kwake. Vanouya kudzimba usiku kuma 3 AM vachiimba zvenyadzi vachipinda imomo. But Dama akaisa malights kuti vanhu vakada kubatwa kwiyo kana vakada kutwa sei zvinoonekwa. Nhasi 4 atina magetsi zveune zvevanhu vakuru vakagara munyaya dzematongero enyika politics dzedu. Pabranch rinonzi Gidira Tonga tangoonesana mukana wangu. Vakaita kugara pasi neZesa vakataura zvavakataurirana. Isusu tikana tichitaura tiri kuti takablijirwa magetsi pachishandiswa simba repolitics nevanhu vakagara vaishanda natendaisa vanhu vatiri kuti nhasi masero kana achigadzirwa vanhu ivavo tiri kuti vabve pachinhano. Vanhu ivavo vanouya mudzimba vachikolekta mari yeZesa. Zesa mazera atinoita 40 years ndichigara mumbari mumaflats imomo. Nyangwe ndakambonorojawo ndikaroorwa asi ndo kumba kwevabereki vangu ndinotaura ndichiti ndo mandakagara. Nzvimbo iyoyo ine vanhu vari kushandisa politics nekuda kwokuti kuuya kwababa munangagwa vakagara vasingadi. Ende ndo vanhu vairova vanhu vachivharira vanhu mudzimba vachiti musaende 2017 movement yakaitwa kuZimbabwe Grounds. Toda kuzvitaura nhasi. Toda kuti kana tiri tese kumusangano mutizive kuti kana pamunoita maslogan enyaya tiripo pamusangano musati abuse. Ende kana munhu akaba pambare musika criticism unenge chinzi vanhu vemumbare mbavha iyoyo kanovharirwa unoona chitonyoresa address yekwainogara pamwe kuchitungwiza kana kuti kuEpworth kana kuti kwaifritz but zvine chinzi mbavha dzemumbare. Isi tachemberera imomo tine vana vedu taneta neabusive yevanhu and hapana munhu anobvumirwa kutora law into his or her hands. Kana ikabatwa mbavha ichida kunorohwa ichiinvestigatewa nyaya yasungirwa zvinoitwa nepolisi. Kana akafa achirohwa munoti bench ndimunotaura slang dzeIsta Chamber tonzwa muchitaura rinonzi bench rinoitwa nepolisi. But pane nzvimbo yekuti kana ikanzi mbavha yaba panyurengi pamutare pamachangs pane mabhazi anonzi zebra anonopronwa munhu iyeye asi vachikanganwa zuva kuti chipangano takachigadzira isusu tichiti ineighborhood yedu isusu vana vemunzvimbo yatinochengetedzerwa kuti ndiani anotibira malights emupaseji ndiani anoda kubata kana vakadzi chibharo vabuda kuenda kumatoilets. Chipangano ichocho chakazoabuswa chikazopedzisira chane mbavha dzajoinira izvozvo nekuda changa charejistwa kupolisi kuti maneighborhood wacho achashandawo nepolisi but vakanga vakuabhusa dzambavha vana vedu tikavabudisa muchipangano. Still the same people ivavo vanotora mutemo kuita wavo. Isitazviramba kana munhu akatadza kupinda paukansela don't abuse other people. Iye zvinezvi atina magetsi ameno quotation iyoyo kuti yakabva kupi yemagetsi kumashure was kune vanhu vaizvita matreasure vanotora mari yeZesa no receipt kana usina kubhadhara mari pondo pa week for a month it was $8 for
4 weeks of a month times $2 pamba. Simba idzodzo dzinotosvika kuma 300. One hostel no chapter vanotosvika kuma 150, the other one wofunge kuma 150. But zvinhu zvese izvozvo zvinenge zvichiitwa zvichiwaniswa politics. Isusu tiri kuti nhasi tinzweiwo taabuswa munzvimbo muya dhama kana ane chaanotadza zvinoonekwa kumusoro. Musasanganise nyaya dzamunoziva imi ndimunodziziva neutungamiri hwaakagadzwa for 5 years achifamba namatinyaya. Isusu tinoda kuti muzive kuti sewage yakataurwa iyi overcrowded iri kubva kupi? Tina okay anotengesa zviri kungotengeswa nematuck shop akatarisana na okay anotoranwa the owners of those tuck shop makongo DRC. Vanhu ivavo vakaiswa nevana vemunzvimbo vari against the present councillor anova ndiyedhama. Ndo vanotora mari ipapo. Vanhu ivavo vana toilet yavanoenda. Vanhu ivavo vanouya kuzvipinda matoilets edu isusu atinopota tichisa maduties edu. Ini ndinoto controla maduties acho pa ground floor ndogara pa A. Tine 3 floors inonzi ABC. Ndinoto controla but hapana patingaise screen gate. Ndichizogogodzerwa ndida kupinda mutoilet kwete. Saka utsvina wakabudiswa kunzo hausi wedu isusu toga. Ende tichiwirirana futi inyaya yema-rotten pipes agarisa anoda replacement. Saka isusu nezvichemo since 2014 tichipa zvichemo tichiri nemanese under Roman Catholic nezvichemo zvedu tichitaura kuvanhu vanonzi vegoal vaiva vachipa vanhu mari. Apana progressive iriko. Chatakushuwira ndechekuti sezvinhu zvakare nguva yecolonial rule netrababalazi iripo nhasi, we don't mind kuti demolition zvese zvipazwe zvese zvapazwa uwana kugunotisa vachigadzirwawo maflats akafanana nematagarika ari parufaro nekuda kwokuti vanhu vese vemahosteri atataura vane bitterness because dzimba dzavo dzaifanofana nematagarika. Asi vanhu vari kugara kumatagarika nemamwe maflats anoenda 10 off ekwa okay at ben tichienda kusanito. Maflats iwayo ndiwo maflats ekuti tinowanouya tinotiwo bedroom privacy one vana vedu but tichingogara pa one room. Nekuda kwaizvozvo zvaakuita kuti vanhu vave nemindset yakasiyana siyana papfungwa dzavo kana vawana mukana wesocial media. Asi tichida kuonesana ndechekuti hapana munhu wekansela uyu haashande asina mukuru wake. Ende chatinoziva ndechekuti paakapinzwa pakuchigaro chaari akauya wani akaongorora dzimba dzakatsva dzedza. Block 4 rinonzi block 4 riyari riri padhuze neMatapi clinic rakatsva kubvira vamugabe vachatonga. Chakapisa flat riyari munhu akasiya stofu yake iri on achibva aenda kubasa yebva yasara ichiputika ichibva yatsva. Ende ilast floor MC musi imomo hamuna ceiling tinzwanani mune waya dzaizoiswawo makadhibox ekutange ceiling for privacy kuti munhu anenge akarara muimba yake tikataurisa anonzwa. Saka vanhu vaikava ndo magadzirwa zvakaitwa nguva yevarungu asi zvehurumende iri kutionesana ipapo. Saka pakaputika stofu yakabva yanobatanidza tambo dzakatsva ndo saka makaona rakabva ranotsva rese. Ratsva kudaro rakazovharwa area inonzi kumagushto kwakavharwa nevanhu vakauya vari nemotikari dzatakaona dzeUNICEF but same people ivava vari after kuda kubvisa kansela aripo kana muda kumubvisa zvagaiwo dzimwe nyaya not personal issues dzenyu dzekuti imimi munoziya nemazira munomita nyaya dzake. Inini ndakanovhota KuMbare asi tisati tanovhota takanyorwa kumasero takanodzimwa mazita edu tikazoshandisa vanonazoziya. Pane nguva yainzi kuti uve nevoters roll yako uve nemukana wako kuvhota unotora rent statement yako toenda kwamuzviti kwatinotora birth certificate nemadeath certificate wonoregister. Ndo zvinhu zvatakashandisa isusu kuzovhota 2023 kumabhuku uko vatidzima vati nekuda kuti vaiona tinoda ani. Saka nzvimbo iya inzvimbo yandikati kana tichitaura matauriro yamunoita inzvimbo yamunoda kunyadzisa government iripo muchitora advantage yekuti takapenderwa
and tikada kutasa flat iro maflats wari 2 kune bay rinopinda kune biogas rafanonge rakapendwa but kune vanhu vakashandisa chisimba chavo vakaba pendi iyoyo floor iro ine 3 floors ABC ikasapendwa pakati pe block rinonzi block 5 pakatsva pakati ipapo pakatsva vanhu ivavo vakanogadzikwa kwatinoti kuzororo kwakazoya baba Munangagwa 2018 nemutaketi yavo vakagadzika ikoko vakatosvika vakatoona vakagadzikwa kudhara but vanhu vacho vamwe vacho vari ikoko vakutoti abusa vachidhila nezesa. Hakuna zesa inoshanda isina order number and hakuna zesa yekuti kana ikaripoterwa kunzi atina magetsi inongonoonekwa nevanhu 2 vane mastavu. Kana ukandisira inini order number ndinofanira kusununguka kuenda kuzesa ndakabata order number yangu kana to fold number yacho mataura munoita tunogadzisa magetsi zviri open but nekuda kwokuti kune vamwe vanhu futi vari vezesa ivavo ipapo da kuti mundinzwisise atida kuti muise mashoko mukana mangu kuti kana tazoonana kumozononge ndakaipa. Kune vamwe vanhu vanoda kuda kutora basa rezesa faster kuti tigadzirirwe faster yeti zesa inoshanda zviri proper ne kuripota kwaunenge wakaita neorder number yangu but kune vanhu vanozoenda vachiti tijambisei faster toda kuti tiwane magetsi faster nekuda kwokuti zvinhu tinoshanda nemabusiness emagetsi. Vanokanganzwa kuti urane shabini zvinhu zvine chekuita nelikwa unotonopiwa license yekutengesa doro. Vanokangana kuziva kuti maflats matinogara imomo mune vachild headed vakakura vari mumaoko esocial welfare vachiri imomo vane vabereki vavo vakafa asi vari mhuri dzaichengetwa vabereki vavo zvimwe zvirema vamwe havasi zvirema vanhu vama underprivilege vanototambura vari vana vesocial welfare nekuda kwokuti social welfare yakataura kuti mazuva ano hakuna funding social welfare saka hatina chatinokwanisa kukupai kukauya madhona munzvimbo menye anenge achida kubatsira nyorwa iyo but panoshandiswa politics panokwanisa kutotorwa kuti pari kuva HIV chete kuri kuavoida vamwe vanhu nekuda kwokuti kune vanhu vari after dhama yekuti abve pachigaro but kana muri after kuti abveka hamuuye nenzira iyoyo inoaffectawo the other people vanogara munzvimbo imomo. Sewage kurana kwairi kuita inyaya yekuti matoilets ePambare anonzi mapublic toilets akasiyana netoilet yemuna Jason Moyo iri underground toilet inobhatawa akasiyana netoilet kuna first toilet to pay akasiyana netoilet yeAfrican Unity Square toilet to pay ayo ndosaka chinzi public toilet for someone anobata kwa cheche kuchipingoko amukira bhazi remakuseni vari mbuya seni ndinenge ndine BP 2 minutes nedangonorasa mvura but ndikaburuka mubhazi madangu ndagara ra6 richabuda parengi na8 ndiri munhu ka ndinodawo nezvirwere zvatina zvema BP machi ndinoda kunobuda kunorasa mvura but ndenchudzwa badara $. Public toilets chinotishamisa munhu wekanzura anenge akagara mutoilet imomo anokundwa netoilet iri pano paCentral Police Station yokuti vanenge vakagara imomo machembera akapfeka mauniform awo egreen kana ered vanokuti amaitoda tissue mopinda zvenyu mutoilet but ikoko kubvira pachitoilet chepahuku panobhadhariswa toilet ndokunenge kwakuenda makongo aya ari kurara mashops pafront paok yeti irenki inotopaka munhu auyawo hama yake yada kukwidza bhazi wopakawo motikari but pakaiswa mashops mamwe zvimwe zvecho zvikutengeswa zvima expired things zvinotorwarisa vanhu ivavo vari kukonzeresa kuputika kwemasewage muMbare nekuda kwokuti vane illegal businesses avari kushandisa avari kurana zviri pasi pemutemo but zvinhu zvese izvozvo zvaipa zvese zviri kunzi kansela anoudzwa dambudziko kunana akambonomutaura kuti atina magetsi anogozotadza kuti sisira magetsi sei anogozotadza sei kunofesana nezesa kana ari akakwanisa kuisa ma-street lights anowanikwa ari mustreet kunosvika police station matapi sade kumaka munhu kana kuda kuvenga munhu nekuda kwokuti imimi makatadza kuwana mukana wenyu wokuti miti kana makansela zvimwe zvinizvo tinoda kuti tionesane isusu vamwe vedu isusu tinotovengwa munzvimbo but tiri mhuri yemaovhitsi ana mai vedu ndo ana Rita vaya vakaimbwa naThomas Mafumo togara takataura ana mbuya vekufukunuro vachipfuka vari paWarren Hills Warren Park Cemetery vakashandira hurumende yapo izvinezvi nguva yavo vakaishandira ichiri nguva yevarungu kushandira netsvimbo zvechikaranga kuti mwana womunhu mutema awane rusununguko rwake nhasi asi we are there tichisafa tikanyoreswa kugo tinotreswa mazita edu tichidzimiswa saka isitati vakuru huyai mutaurirane nevanhu the right people
vanofanirwa kunge vachikupa the right information, not varoda kungobuda vari after kuda kudhingurisa uyu kansela. Matinyanya chaiye pane time yandakamutsvaga inini kusvika ndizopiwa nhamba dzake nemukadzi anonzi Beauty. Beauty uyu mukadzi anenge ari pamabhero kumagaba ikokoko kunokonzi ndo kunoshandira iyo vaMP kana kuda kuvaona nekufleti kwavanogara. Ndichivatsvaga ndichidawo something pakunovigwa kwakaitwa mbuya yedu ichiendwa nayo naNaNyamashisha. Ndo vakanoviga mbuya kumusha kuzaka uko kumusha kwave vari vekuChipinge, but takavatsvaga takavashaya, ndikavafonera 13 times, nyange yanga iri strange number, hapana chatakaona. Chatinoda kuziva ndechekuti madhama naMatinyanya havanatsoonana one on one, because Matinyanya anenge achiti dhama iwewe ukongosingada kuti ndiite MP waida kuti mahachi aite, but it's now water under the bridge because we are now one vana. Ngatiite zvinhu move forward. Saka dhama tiri kutarisira kuti atigadzirisire magetsi edu e4 neblock 4 neblock 5. Tive tine magetsi zvisina senti. Hakuna treasurer kana accountant weZese ari kunze kweofisi yeZese. Zese offices dzinowanikwa paChirutsu primary school. Inini ndimo munhu akadimburwa magetsi. Vakauya vakadimburana magetsi kune vanhu vasingamboziva nezvemagetsi vachivandaliza. Saka tati nhasi tibva tangobudirana pachena, tibva tangoonesana. Kana muchitsvaga zvekuda kubudisa dhama, tsvagaiwo dzimwe nyaya. Musasanganise personal issues ake nepolitics dzatakamuvhotera. Ipapo ndo patati correctane. Dhama ndiye anofanira kudzoka kuzoonana nevanhu vatiri kutaura isusu kuti kune vanhu vakableacha magetsi edu isusu for their own business. Nokuda kuti those people kune vanhu 2 vanimoda kutendera. Kana Japreza akaimba kuti ndinda kubata malowest police officers vanenge vachishandiro pasipasanda, but takanga tinawo vaviri. Tine munhu anonzi Makaya was once a police officer. Tine munhu anonzi Chiwai was once a police officer, but they are no longer to police duties. Vakuita zvinhu zvavo vega. Vanhu vatinofanira kunge tichitovaudzawo kuti itewo kuti zvinhu zvedu zviite, but vanenge vachitotorwa pasi petsoka nekuda kwokuti vagara vakamakana vega nadhama uyu. Isi tichafamba naiye Matinyanya until 5 years dzake, tofamba nadhama iyeye kudivi redu isusu until 5 years dzake. Musade kuda kutsvaga nyaya dzekuda kutipendesa, kutishoresa. Overcrowded yedu nemasewage edu ari kufamba inyaya yekuti imimi vanhu vanorana paground rebhora. Nda kutaura mepu ndichikura inini munonzi mucrash maakuranwa zvemabanana, but makanga riri netball ground. Ameno kana tisina sports muno muZimbabwe, sports ichiriko yakanga iri netball ground yekuti isusu tinotambira ipapo vakadzi. Then in the other side rekudzidza nekuhuku was a football pitch yekuti vana vanenge vachienda ipapo, but vana vedu havana access yekuti padzoserwa magoal posts ekuti vana vedu vari kufana madrugs vaone time yekuenda kuno exercise mabuzasi nokuda kuti pakakondemwa ipapo it's a running place yekurana mabanana. And tinotizwa kuti nemayouth edu kune inonzi youth fund. Munode kunyora maproposal letters enyu mopiwa mari dzemaprojects than kungoerana mamuka muchingotanga kungorana zvinhu muchingoita mashake, which is bad. Azvireve kuti vanhu vakagadzwa kuzororo uko maakutonga muchita zvinhu zvenyu. Kune mastudio ari kurana ikoko, kune kusona kuri kuranwa ikoko. Once kumashure kwakanga kusina moto unorana zvinhu zvepati zvinhu zviri kura. Saka kana tikunatsoonesa tingatadza here kufungira kuti ndiwo moto wedu kana kwaakurana kusona kwaakurana mastudio maflat 2 asina magetsi. Ipapo tinoda kuonesana, hatisi kuti tikuti jwa, tinoda kuonesana. Zvinongokuoneswana chete nadhama ndiye anonosita nekanzuru, ndiye anonosita neZese. We'll rectify that problem for the benefit of everybody. Then block 3 ne block 6 zvima water point izvozvo zvamunotora mvura muchibhadharisa vanhu pondo pamwedzi hazvifanira kunge zvichitobhadhariswa, but kune politics yevanhu vakakura musoro vanoda kuda kudzikisira zvinhu zvemumusha for their benefits. Nekuda kuti munotamba kana mikando, kana kuti munoonge mashaya mari kumabhawa kwamunoenda, kana kuti zvinhu hazisi kutengwa semavhenda ibasa. Hamufaniri kuafekta munhu. Mvura yenu vanhu kunwiwa for free anytime. Kana pachinzi panokiwa panochinja mwe munhu anobata ki. Kana pachinzi panotsvairwa panochinja, because pato nemutauro nedzimwe chembere dzinototaurisa vakazojere kurwa nevamwe vana vanenge vachitaura zvavanoda, asi vachikanganwa kuti kune manesi akafamba eRoma
achinyora zvinhu zvese. Hapana vasingavazive vanhu ivavo vakafamba Mbare yese vakatotsvaira chinonzi chiground chekunumber 5 kuna naAdamu Chigwido vachiunganidza marara. Vanhu ivavo they have kutobenefita zvakawanda zvemumusha for free because vana ivavo vane vemunzvimbo imomo. But zvinhu izvozvo hazvi kufamba saizvozvo. Saka isiri kuti kana muchidzoka media dzokai monditsvaga tokuonesai nekuda kwokuti zvinhu zviri kuitika muMbare zvinhu zvakaipa. Ende masero achitanga kugadzirwa ngaagadzirwe patsva. Tese tiripo takudawo vakagara pazvigaro izvozvo vabvewo kouyo vamwe vakutotadza kana kutofamba nekusimba nekudya zvinhu zvakafanana nekucar park yekwa okay. Unoona vanhu vachitorwa mari ikoko. Vanotorwa mari yeyi kana mvura yakanaya. Hamuna mashedzi amakavavakira but you collect money every day. Vanotengesa mabanana vanobva kumamisha munotora mari dzavo. Dziri kuenda kupi? Zvinhu zvemucommunity zvinofanirwa kubenefita vanhu veimomo, the residents veimomo, noti vauyi. Criticism yekuti mune mbavha, dzimwe mbavha dzinenge dzichibva kwadzinobva. Tinofira isusu vanhu veMbare nekuda kuti it's a business center, moyo webusiness weMbare. Saka criticism we are bitter about that. Zvinhu izvozvo ngazvibviswe. Koita nyaya yakataurwa kunze vanhu vekanzuru vanopiwa mapondo ekuti vabhadhare mari. Tiri ipapo kana vane backdated pay avo vanosita kana vakuru vavo city fathers voonesana kuti kose vasiri kutambisana kamari. Isusu tinosapota nyaya yekuti Sunday avauye kubasa. Isusu tinoita majuti like munhu wese anogara kulocation. Munhu anobudisa anonzi 8 mabuckets. One dish rinopinda 4 mabuckets, rimwe dish 4 mabuckets. Isusu tinotorara taudzana kuti mangwana ndiwo rikuita kuisa mvura patoilet. But kune vanhu vane mukonyo vanoda kusiya tsvina zvokuti ukatomuudza kuti amai ndinge mangwana mukuisa mvura amuka oregedza kuisa. The next person of kuti nandiise nokuda kuti ndinga hana kuisa. Zvotoenda zvakatodaro zvakutodzasisa tsvina handika. Ndo tsvina dzimwe dzamakauya muchizoona dzotsiya nekuda kwokuti inyaya chete yekuda kungotopula down uyu kansela yaana kuuya nekuseri akanovhoterwa. Vakamuda nemareasons akasiyana siyana. Munhu akatongomudawo nekuda kwokuti pamwe he was part yemapromoters akaunzowana naAijama akaunzana naCharlie Black kana kuti ananzi Morgan Heritage ameno iwo madhansi enyamunounze andika ndo vanofamba naFantana ndo area yevanhu vacho kavatukutora. Saka mumwe munhu akavhotera mumwe munhu one chikonzero but ivi kana vanotora personal issue moisanganisa politics awa isusu tiri kuzviramba nekuda kuti hatina kwatichataura zvichemo zvedu nekuda kwokuti kana muchitora kuti hakuna kansela muri kuda kuedza kutaura kuti chii. Ende landlord wedu icity council ndichikura inini tida kuchenesa kanzuru ipapo. Kanzuru yaivhara imba. Kanzuru yaya kuexpecta kuti saJanuary 1 kusvika musi wa7 unobhadhara rent yako. Musi wa7 kusvika musi wa14 iJanuary iyo usina kubhadhara unenge wakubhadhara inonzi double nemari ye the next month which is February. Ikanopera January yonopera February kusati kwane mafoni vanotuma munhu yavanoti calling yekuzo answer why are you not paying your rent ikanzuru iyo. Saka hakusi kutanga nhasi kuvharirwa dzimba nekanzuru zvinhu zvagara zvichiitika. Kana waenda kunopa mareasons ako after waitwa calling vanenge vasokutarisira payment plan kuti uchabhadhara sei because unenge wapa mareasons. Ukazoona vakuya vachi eviction yekukubudisa mumba ayo vanenge vaonawo kuti iwewe hauna chawavaitira zvaiitwa 3 months ende zvaibatsira kuti tichengetedze dzimba tisazowanikwa tine maareas atiinawo. Dzimba dzese dzaane 1500 US zvikwereti vashoma vari up to date and the actual people vanogara imomo varikuda kuti criticize pasocial media havasi varidzi vedzimba. Vamwe vacho vakauya nedzimba through kushanda nevanhu vemusangano vachinoshandawo nemabhogasi. Tinozviziva kuti hapana imba isina gunzu. Kune mapurisa anenge ari magenuine mapurisa but mindset dzavo vaine misikanzwa. Kwaitowo kune vekanzuro vanenge vari vekanzuro zveshuwa vari brainset dzavo dziriwo futi dzakadaro. Saka zvinhu izvozvo zvinenge zvaakuda vakuru kuti vaongororewo mwana wavo uyu kuti iwo uri wekanzuro sewo wazopiwa utonyo sematauro amakaita pasocial media kuti tinotonyora $10. Iwo unotonyorereko $10 utadza kungotora rent statement yako ungonobhadhara. Chii? Nekuda kwokuti iwo yanoti the actual person anogara mumba imomo pamwe uri muroja
pamwe wakapinzwa imba iyoyo nekutonyorwa vakuru because nguva yechipangano zvinhu zvakawanda zvaiitika. Kune vamwe vanhu vakafirwa munzvimbo muya nekuroverwa vana vavo vachifuremerwa nhasi zviri kuitika mhosva dzisipo. Kune vamwe vanhu vanoda kutsaiza vanhu vakadherera mufamily voda kutora dzimba. Saka isusu tauya kuda kuzopolisha out zvinhu zvakataurwa izvi kuti hatisi kufara nazvo. Isu chatinongoshuwira ndechekuti nzvimbo yeyaora old buildings dzadzia dzakuda kutongodestroyiwa movakowo dzinyowani dzakangofanana nematagarika. Makakwanisa kutiitira izvozvo munenge matigonera 1 nekuda kuti mapipes ese ayayaka they take you mari yakawandisa kuti muchiagadzira. Toda kutaura chokwadi. Saka zviri nane kuti ise either mopwanya ese mahosteri ese atataura kubvira matapi yacho yese moipwanya. Makativheta vanhu vekanzuro vakativheta tinozviziva. Vanotoziva vanhu vari mumafiles avo mumacomputers avo maoffices avo ekuremembrance they know. Vakanatsotsvaga vanhu vatisingatarisa kuti une chikwere tikungotaura kuti ndimi varidzi vedzimba kubvira dzimba dziya dzichangoveko. Vanobuda nechokwadi kuti uyu ndiye shuwa yemuridzi wemba according nemarecords edu. Kana vari maunderprivileged kana vari machild headed hurumende yopindirawo yobatsira. Munotozoona kuti the rest of the people vakagara muya havasiri varidzi vedzimba ndo vacho vanenge vachida kushoropodza vagara vari varidzi vedzimba yetsikwenguva refu. Ipapo tati tichenura nekuti zvinhu zvakaitwa recently zvinhu zvakatatswa ende tinozviziva hedu kuti imomo mumaflats atataura mune bitterness yekuti takanzwa nekuvhisitirwa nevanhu vakasiyana siyana vachitangwa vanotibatsira. Mari idzo dzotonzwa dzinobuda dzakabuda dzikavaka maflats andataura ekwa okay at ben tichiexpectawo kunoiswawo ikoko but hatina kunoiswawo ikoko. Vamwe vachibva vazoti vanotivakira macohouse imotingoiswa kana 2 rooms netoilet yako neveranda rako wozosirwawo chiportion chaunotoka wano wozowedzera. Ndo zvinhu zvatiri kushuwira. Magariro atiri kuita ese haana privacy ese atinogara takaita. Saka ndangoti ndingotaura hangu kuonesana kuti musasanganise wai nembudzi. Kana inini ndakavengana newo zvedu tegawo mukuru wakagadzwa nezvinotongerwa yenyika tisade kuda kupinza zvandakakuvengera zvedu toda kuda kukupendesa. Ipapo ndazviramba. Imimi kana muchingoda kuti dhama yamuchamuda zvinotonyorerwa pasi muchipa mareasons why musasamuda. Kana zvichitanga futi kunoitwa re-election yekutsvaga kansela in a proper way not kuenda through kuda kutenderera vamwe vanhu kuda kutenderera vamwe vanhu. Inini ndiri kukumbira hangu kuti dai zvanga zvichiita matoilets anonzi wedre kuti public zvinhu zvemunhu wese Tom Dick and Harry. Matoilets ari kubhadhariswa ayaya munhu wekanzuro kana arimo akapfeka uniform yegreen kana uniform yered ngaone kuti kwauya munhu netissue not naked books. Toilet iyoyo ngaioperate sepublic toilet yemunhu chembere yakwira bhazi kana sekuru vanobata kunana Chipinge kunana Chechecho vakwira pamusika paipa yakumukira mabhazi emakuseni a6 anokusumuka na8 vapinda mutoilet ya zviri free noti zvinamirwa zvakafanana netimu yakafanana naOripa akashaika but akasiya maattitudes munzvimbo mamwe maattitudes asiri right chimu kunaka ariko but kune vamwe vanhu vachikuforera mindset yake isusu tazviramba ndosaka iri kunzi second republic ine development trapabalanced. We are there to air out my mindset edu nekuonesana chokwadi. Toilet pamusika ifanira kunge ichibhadharwa inobhadharirwa iwo mabhazi achirenga ipapo ane mari yaanobhadhara ipapo. Passengers are for those people vanenge vachikwira mabhazi iwa vanofanira kupinda mutoilet vakasununguka. Kana mangati imimi aiwa tinoda kuti abhadharwe imimi vacho muri kutora mari musiri vashandi vekanzuro amakanamira munhu wekanzuro zvakabva kupi makagara pasi nani ende kana rava basa mune 5 years muchingotora mari chipewo kabamba vatoroka mari zviri kungobhenefita imimi chete parudiwa 900 US yakataurwa nzikanzi kurudiwa 900 US yekutenga amene cable amene munoti mati cable amene kana kukanganisa inobuda kunani zvinoenda kuvakuru Dzese necouncil vanoshanda vese serent statement yavo inoshowa load meter yemba light remumba inoshowa nyaya dzemvura inoshowa nyaya dzemarara vanoita semaitira ava vaita was backdated ava kuya vataneta navo. Saka tinongoti kune vakashungurudzwa nevari kutishora nhasi nezvakabuda kumatatuku inyaya yoda kubvisa vamwe vanhu nekuda kwokuti kune vamwe vanhu vari kubhenefita kuna matinyanya vakaenda kuda kunotsvaga mabasa kuti vawane iko kunonzi Kwarambana kwatakakura chitwarambana kuvhito kwakunzi JP havasi kuonawo mukana wavo nekuda kuti vanotanga kutsvasa magaraji ekuti maida mahachi but kama hachi mwana wenyu matinyanya wacho mwana wenyu kansela wacho mwana wenyu tiri mhuri imwe
ngatibatane tite chinhu chimwe chete chinoendera kumberi pasi nekuvengana nekuda kutsvaga kuda kudzikisirana nekuda kutsvagirana mhaka. Inini ndinoda kuti muzive nhasi kuti takakusiyai mukanotaura zvamakataura makaonesa vanhu kuti tinonwa mvura dzemuzvitsime, tinonwa mvura dzekupi. Izvozvo tazviramba kunyepa. Hatinonwa mvura dzemuzvitsime, tinonwa mvura dzemawater point. Kumawater point ikoko zvakaitwa naDhona. Tikukumbira kuti vari kutora mari yekumawater point zvivhariswe. Isu tinokwanisa kutovhurira vanhu mvura vachichera pavanoda tichitovharisa mvura iyoyo. Ndima yemanje patoitikawo mariyo pacherwawo mvura zviri free. Unoona munhu achito mukadzi mukuru achitotaura zvaanoda ari pawater point. Aitazama munhu kuchera mvura nekuda kwokuti iye anomuka kungonotsvaira. Kutsvaira kunonetsa. Isu tinongotsvairawo. Kana takatsvaira manesi tiri under Roma for free tikagraduate. Tikatotorwa mafotos edu tichigraduate. Zvakatoenda kuGermany kuna Dhona akamirira Mbare vakadirira mari dzavakadirira zvikazoenda semaendera zvakaita. Nhasi kune vana veNesta vesame nese idea vakutosvika 14 classes vari kutooperator zviriko zvakatanga neipapo. Kune vanhu kuti vakaona vamwe vanhu vaisa pfungwa dzakanaka ivo vanobva vada kuda kudzitora kudzita dzavo nekuda kuti vakagadzira zita repolitics kare. Umwe munhu unenge uri gunda musairo wekupolitics, you're not able to read and write, you're not able kana kudeliver kuvanhu. Zvinhu zvikauya panounganzwa vanhu paipa munenge muchitora muchiba chembere dzichitambura mazviri takukuzivai. Saka chataakuda ndechekuti KuMbare ikoko kutange structure nyowani, kutanga kunyorwa vanhu masero zviri correct, kuwanikwa vanotungamirawo nzvimbo iyoyo zviri correct. Taneta necriticism ende chatinoshura ndechekuti matapi ademolishwe nekuda kwanyanya matare umanjuzu hwawandisa ikoko wefake mhepo dzakawanda dziri kusumuka ikoko vachifa nezvikaranga zvavo nesatanism. Voenda kana kuna iye Dhama vanoti Dhama ndingafa tipowo coffin. Wotaura kuti pane ine nguva ndazvitambira ndinokuudzawo vakuru. Zvinomutoriwo nguva asingazivi kuti zvinhuwo zvegovernment zvinotoriwo stage by stage. Handika zvinoenda nemaprocedure. Motanga kumuvenga, motanga kutaura zvisirizvo. Isu tangoti matapi ese kana zvikwaniswa kupwanywa ngaapwanywa. Nhoroondo inotaura kunzi dzimba idzi ndedzevanhu vakatiza hondo nguva yecolonial Rwanda. Ndofunga vamugabe vakafa vasiya vagadzisa kumamisha. Nayo vari kutonga vakagadzisa kumamisha ikoko. Munongodzokera monoita zvikaranga zvenyu ikoko nekuda kwokuti mhepo dzanyanya mumahosteri imomo. Todzokera block 4 iri rakayatsoko vavapiri vekwangu vanova NaAmbuya vangu vakaenda sekutaura vandakaita. Rakanga rakavharwa nevanhu vekanzuro zvatakataura. But rakanovhurwa rakanobviswa marata. Criminal activity yakuitwa ikoko kwakunzi kumagosho kunowanikwa zvese ende chinorwadza mhepo dzinosumuka ikoko nekuda kwokuti actual people vari dzimba idzodzo havasiro vari kugara mudzimba idzodzo, vari kutogara ma-ironing room edzimwewo nzvimbo dzisina privacy. Vakadi kuvadzorera mudzimba dzavo idzodzo asi vakangovasiya vari kugara imomo vachigara imomo. Ndosaka tikuti kune makakatanwa kunotoda kuti tigarirane pasi tichionesana zvisina kana kutendererana. Kufanana naizvozvo zvekuti vamwe vanongomuka vangoba tambo dzemagetsi totovasungisa. Uchinatsoziva kuti tatosungisa munhu but kunowana vanoenda vanonomiririra munhu iye kuti aiwa ngaasiwe kana kuti ngaaitwe sei. Iri nyaya chete yekuda kuti isusu tingogara tingori murima nevanhu vanenge vari after chete kuti zvingonzi kansela atadza basa. Kansela akangofanana nadeputy headmaster. Kasvika pachikoro deputy headmaster vanokusevha kana headmaster asipo. Headmaster waDhama ndimatinyanya but vane kamwe kakuti vanodhonzerana tambo. Isusu tiri kuti bury the past. Kampeni yenyu namahachi amatinyanya imimi ndima kutonga mofamba naDhama whatever ma problems ngaitwa pamwe chete noti zvekungoti siteka kutsvaga ito kushayai ndodzokorora ndakambokutsvagai ndinaambuya vakafukurwa inini 2024 chaido kana cabbage zvaro kana something but takakushayai tikasvika pakuzoudzwa nhamba dzaBvuu ndiye munhu wandaiona kumagaba kwenyu musingabatike baba imimi. Tirikungoona motikari yeZANU-PF ine letters alphabet ekuti AGE ne0864 ndo number plate tinongoiona but kuti tikuoneyo imimi tigara nemiwo pasi kwete. Isi tinoda kusimudza musha. Criticism iyo yatiri kupiwa yezvino iri kutaurwa pasocial media yekutaurwa kwa yakataurwa the wrong people. Ende kana tasa vanhu vacho vamwe vacho havauyi havasiri vagarisa munzvimbo imwe vachigara. Saka tangoti weini ndosaka ndauya kuti tizotaura. Tine dare redu ratagara tichifamba naro mazuva ese but nekuda kwenyaya iyoyo yandibata-bata. Hakuna munhu wekanzura anotaura kuti anoda pondo iye ari paback row ari papayroll waro.
kutotaura kwekunzi anoda pondo hunge iwewo uri pajuti rako wafeila kuita juti rako waudzwa kunzi unoda waudzwa mangwanisa mvura woregeza kumunga uchisa mvura munhu ekanzana kuti atini handikawashe munya handikasuke munya wazuru sort out your mess ye previous day anoramba kusuka tokuti kuti wochisuka or elsewhere wokumbira zvinhu zvake zvaanoshandisa naivo wovapa mari yekoko not kuti zviri kutonzi it's a must muchinyadzisa kanzuro isusu tiri kuzviramba tozoendawo kukanzuro ikoko kune vamwe vatataura kuti vane musikanzwa vanofambidzana nevanhu ava vatiri kutaura vaiexpecta kuti vavewo macancelors vaiexpecta kuti vagarewo pazvigaro zvisina kufamba seexpectations vakudhisa vachitimakisa vachitinyadzisao isusu munzvimbo iyoyo vanhu ivavo tinotovaziva nemazita avo ende takasununguka kuvataura apa ndango yapamhepo kuti muzive kuti zvamakataura hatina kuzvifarira hakuna operation inoitwa yebusiness pafront paok pasina toilet and I believe where there is a business there must be a toilet. Toilet iri kubhadhariswa toilet inongozobhadhariswa sei iko kune munhu wekanzura anoshanda ipapo ari papayroll chembere yakwira bhazi rekuenda kana kuinyanga uko yagara mubhazi pamwe 2 hours yakwira bhazi na 6 yozwa ndi bhazi arisumuke sina kuzara zvinoita mawindi epamusika munozviziva zvozosumuka na 8 pamwe vari kunowoka nakoko voda unopinda toilet onzi gogo yemimi padara idhola ene munhu ari kutaura iye haasi wekanzuru anotaura mashoko anenge ari mwana wemunzvimbo ari kutarisira kuti awane mari kana awana mari vozosheya vese zvekunzi matoilets haaflasha harisi basa renyu ibasa rekanzuru rekugadzisa kusaflasha kwematoilets noti kuti iwo ndeyekuti uri mainhingi uri pachigaro majera kutora zvinhu zvemusangano kungofanana nemainfoma akatanga kupiwa vanhu maligaria nguva yemaligaria ichinzi imimi maligaria aya navamunanga vachatanga kuuya haatengeswe but the same people ndo vaitengesa futi maligaria saka tingavati vanoda zvepolitics namudhara herapo ivo vachiita zvinhu zviri against mudhara inyaya dzemusangano zvipfukuto zvemusangano isusu tinotofarira new improvement yenzvimbo yedu yecommunity yedu tamunyanya kumugara imomo yatiri kutaurawo nhasi kuti tsikidzi dzadzoka mochita sei demolish ingopwanya matapi mopwanya mambare hostels mopwanya magaba then mogadzira matagarika ndodaira block 4 iro neblock 5 rakareba its length rakanatsopwanywa roenda upright panotobuda matagarika akawanda iri vetting inobva kuvanhu vekanzuru tisingatarise zvearea hapana munhu asina chikwereti kana nyika chaitori nechikwereti tombonatsodhira nethe actual people varidzi vedzimba varimo vanogara muyamwe vasina mabenefits nezvinhu zvecommunity chiyadzwa chaichoyo yakawana benefit nekuda kuti ngoda ndeyekwavo vakabva vachererwa ngoda yakanotengeswa vakavakirwa dzimba same nembari mbari navana kubenefita mwana wemumbari noti muuyi wemumbari nhasi masex worker mazhinji ari kutambura nekuda kuti havana pavanotengesera munopa vamwe vanhu todzokera pana baba mahacha chakaita kuti vadyiwe pachizoitwa rerun yekuzowina kwamatinyanya inyaya yekuti akada kukudza inonzi chenjerai hunzvi vanhu vanogara kwavanogara kunoitwa musangano ikoko kunogadzirwa masero ikoko vaifanira kuvhotera munzvimbo dzavo but vakazvigadzirira pati yavo vakati isusu tinotengesa mumbare topinda politics ndaitinombovharirwa musika topindawo politics dzekuti tiwane nzvimbo ndosaka vakadyiwa nokuda kuti vanhu vakati kwete mahachi tikamuti achihwina achazopa vanhu ava vari kuzviti chenjerai hunzvi pamwe paita mindset yakasiyana-siyana pachibva paita mamwe makuhwa kuti dzimwe mari dzaaikambenisa dzakapiwawo nevamwe vanhu vainzi vachafanira kunge vachizowanawo zviwanikwa pavatadza kunzwanana inini hangu izvozvo ndiri kungokuvhurirai handiko munyaya iyoyo asi mashoko akarova munzeve medu kuzvitaura ndoti tizive the correct way forward ndosaka tichizvitaura kana kuri kunyepa kuti kwakabudiwa nemari dzemakongo kukambenesa achizodyiwa zvinhu zvaitaurika tochiona the correct way ava vamatinyanya avafanira kuramba vachine kutaura kwekuti dhama oyo anofanira kudhira nearea yaaikambenera inini aiwa vamp member of the parliament state for mbare pamazvichemo zvinhu zvatingaita ngavashandisa izvozvo vakabatwa pafoni ingava strange number ngavadayire anti isusu tiri kuda kuti zvinhu zvienderere mberi senzvimbo inova ndiyo yatakataura kuti ndo nzvimbo yakaitwa independence saka kana kwakuonekwa kusanzwanana munzvimbo iyoyo ko vari kunzewo vanozoitawo sei we have to lead by example anti saka isusu tiri kuti mumbare nzimba dzemuturikana nzwa dziya
dzakavakwa kare nevasina mabvi. Ngatinzwana nendo chekutanga. Zviri correct kuti mapipe aora sewer inobasta. Ngatinzwana neipapo. It's either odemolishwa kupwanywa kovakwa dzimba dzakafanana nematagarika. Dzaiexpectwa kuti vanhu vanogara maflats esa vafanane nekuda kuti varikugara kumatagarika vauyi. Ndekuti vanhu vakagara kuna namatapi vakatobuda munzvimbo dzakagarwa matagarika ari kurufaro kune zichechi inonzi Presbyterian ine shape yetriangle ngesamusa. We are expecting kuti parikuva kwamatagarika pamwe taizonodzorerwa ikoko but hatina nodzorerwa ikoko. Saka politics muchiona muMbare dzine maonero akasiyana siyana. Then zviwanikwa zvinouya muMbare imomo zvine vanozvitora. Example yandakutaurirai kuti munhu ari kutengesa nzungu ari kutengesa mabanana muuya abva kunyanga. Ndiye ane cardbox rake remabanana ari kuti aibve. Ndiye ari kutorerwa mari ipapo. Asi mvura kana yakunaya ana shedi yakavakirwa nemari dzinotorwa nevamwe vanhu vatone matumbu vachishandisa futi musangano. Anti iye mwana wemuMbare wacho abenefit ochi hapana. muMbare imomo ndo mune the roots of the drugs. Muri kuita kuti vana vafende madrugs havana time yekuendawo kugym for free. Gym iyo inobhadhariswa. Hatina running water yakatenheswa mapipe running water mumasuwa edu mapipes edu akaora iwayo. Akaora kudara yaimbobuda mvura tinzwanani. Mvura ichibva yadevhetwa. Kune vanhu vanoenda kunotaura nevanhu vekanzuro vakangwarisa vovapoka mari voita zvinhu zvavo zvichitikwadza. Saka takuda leadership. It is straightforward. Kubvira pamagetsi tikwada adzoke sekuva kwatanga tiinawo tapinda goredzva tiri murima. Zvirava kana prosperity yedu tingori murima hapana chatinomboprosper because takapinda tiri murima. Maflats way ari tu dziri nyaya dzesabotage. Ene chatino criticizeirwa imhosva here kuti baba vakauya. Imhosva here kuti maflats akapendwa iguyu kusvikira kunze mukati akaora. Zvichikonzereswa nevamwe vanhu vanoda kuda kutungamira vagara vachingotungamira kubvira tendesa vanhu vacho akafa kare. Avatungamire zvakanaka zvinhu zvemachembero vanotora vachizvita zvavo pasinga panonge pachiwanikwa paine zvinhu zvakashata ivo vanopapenda black. Example yandataura iyo kuti kune mwana akatotongwa 7 years akatobuda pabhozhongore nenyaya yekurepa muzimba izvozvo zvinonzi zvimagosho izvozvo hazvifanirwa kunge zvichioparetwa zvichigara vanhu zvine varidzi vazvo vakabudiswa mudzimba idzodzo. Vamwe they are not happy kwava vakanogadzwa vada kudzoka imomo. Ibasa remacity fathers vekanzuro ivavo vogara pasi nemaflats wire ari 2 voona kuti toita sei. Mungade zvine kuripekwa apendwa kufanana neblock 8 but kamukati tataura takanyora mabhuku zvichemo zvemaflats wire 2014 vakatora pfungwa dzedu isusu takafamba manesi tichita basa iri vakazonozvisa kumusangano. Vakuru vemusangano vakuzvita kunge ivo ndo vane nyaya idzi. Yet the right people vanosiwa ende kana pakauya media takatozvitinya mudzimba tikati aiwa regai ivava vanoti abuse munzvimbo ino vaende kumberi vanotaura zvavanotaura vasingazive kuti isusu takavapa mukana kuti vataure. Tadzoka wanhasi nenyaya izvi. Nyaya iyo hatina kuifarira. Ndinodaira tataura zvepolitics nhasi padare rino. Ndinodaira kuti tichaisa musoro pamwe chete. Ndinodaira kuti baba Mnangagwa vazive kuti hakuna musangano kuMbare ndosaka makaona kumashure vakambonovhota kwavakanovhotera ZANU-PF kanodona vakazodzoka. Kune politics dziri pa2 makuriro atakaita tiziva. Kune politics yeti hati nhoroondo dzenyika. Koita politics yekuti ndazowana tebhuru ndazowana basa ndakazobviswa basa iroro anchada. Saka hatikuziva kuti takamira papi. Saka tinoda kuti muMbare 4 kutange kugadzirwa musangano. Timu rese rakafamba natendaisa vanhu vari kuti abuse. Ndo vanhu vari kuti abuse. They think kuti they know politics too much because vagara pazvigaro kwenguva refu. Because kana uchiona uchinziwo chembere dzaungana senior citizen pane chembere yamakanopindira mumba izvo iri kunzi iri kuti haina vana ine vana vayo. Kana vamwe vakafa vamwe vapenyu varipo. Zvesiringi iri kunzi inolika yakanoripota. Vanhu vekanzuro vakataura kuti tokubudisai muimba yenyu tonokuisai kuine imwe imba. Nekuda kwokuti vanoziva mai vavo kuti kune dzimwe dzimba dzakatorwa nemusangano dzinotopfuka mhepo yevakafa vachipfukira dzimba dzavo. Vakaramba mai vakati handidi kunoiswa kune imwe imba. Handizonatsoziva kuti imba iyi ndapiwa nemi vekanzuro zveshuwa here kana ndapiwawo nemwana wekanzuro but ari bogus achishandisirwa mari kuti imba vamubude. Saka tiri kuti dzimba dzese idzodzo dzakatsva 2018 block 5 yakatsva 2018 vaMnangagwa vachivapo. Block 4 yakatsva vaMugabe varipo.
kana kuti asayanguva yakareba tozotaura kuti dzimba idzi dzakavakwa kudhara. Saka isi tinoda development yekuti dzipwanywe tsikidzi dzadzoka futi neovercrowded because vakaspreya mudzimba havana kuspreya mapassage havana kuspreya matoilets maspiders webs andu munohwanda tsikidzi. Saka togara sei havana kuspreya kunoraswa marara before majiwo pomona akozve mabheseni zvekutora marara. Saka itori basa rekuti tinofanira kuisa musoro pamwe chete tobatana murudo tochemera development. And we know tadzokorora kuti tine godo nekuda kuti tagara imomo tichivhetwa tichibvunzwa kunge tichabviswa tinotofanira kutobviswa kunoiswa kana kumahardcore. Azvina basa as far as what kwaunogara une freedom yako yauneso kaheji kako kana kajuroho kako zvikatenge nani pane kuswera munzvimbo dzedze taneta nekumugara munzvimbo mudzedze woti kana tikada kutaurawo zvichemo zvenyu zvinongotambirwa hakuna kwazvinoenda. Kana kwakauya kana ifund kune vanoitora mari iyoyo vachitinyora naye tizive magarire enyu amakagara makaita atizvinyorwe zvine vanozvitora. Neiyo yekutora law into their hands kuti kana munhu atadza munoprona munhu. Isi tine mhepo dzevanhu vakarwa vakafira mberi nguva yechipangano zvichimhaniswa nana Jimmy kunaka nana Oripa vakafa zvipande zvese zvikutora vanhu vakawanda vanhu vari kufa panguva yechipangano nekuda kwokuti vakatadzira vanhu vachishandisa simba. Munhu amanikidzwe kuti politician kune anonzi nani politician kune anoti politician kuda kwako kutova mupolitics hazvisi zvekumanikidzwa asi kana wati wakuenda kunovhota kuda kwako. Saka vanhu ivavo vanoti gumbo panze kuzanu kuopposition. Saka dzokai titange kubuilda musangano. Isusu hatina magetsi tikutwala magetsi waya akabhurijwa pachishandiswa mazita evanhu vekuzesa vaine vanhu vemunzvimbo imomo vanotora mari zviri out of zesa vakuru vezesa havazviziye. Kune vamwe vacho vagarawo muzesa vanolinka nevanhu ivavo pamafoni. Saka isiri kuzviramba. Saka isiri kuti problem yese yatakatarisana nayo kana uri musangano ngaudaidzirwe ini ndazvitaura nhasi pano ende ndiri kuzvitaura ndovana simba rekuzvitaura ndokuda kuti ini naama yangu akaenda kujeri rita 1977 akabuda mujeri 1978. Isusu vana vake tiri kuchinyaradzo we are part of you. Vanhu kana zvinhu zvisingaitwa zviri proper atidi tine dare rafanira tichitaura mhepo dziri kusumuka munzvimbo imomo kuti iro hostel block 5 iro rakatsva nedzimba dzinenge 12. Chii chakambenge chaitika block 4 tatati rakatsva nestofu yakasiiwa iri on ikaputika hostel rakatsva kukavharwa necity council nevanhu veUnicef pamatapi clinic kuti akushande vanhu asi the same people yo vari kuda kudzikisira munhu ari kufamba nenyaya dzematongerwo enyika asingaziye ngaadzidziswa ndani munotaura vakagara pasi vega vakatora nzvimbo iyo vakavhura serata vakaisa vanhu kumagosto A ne B munogara vanhu asi vanhu vanogara mavasiro varidzi venzvimbo dzakatsva kufanana nevakaneswa kuzororoka ndo vanakatsvirwa mublock 5 ikoko ndo kwakubuda nyaya dzakuti affect. Saka isangokumbira hedu kuti nyika munatsonzwa takazoita correction yenyaya yakabuda panewspaper nenyaya yakabuda kusocial media. Isi ndisi tinotonatsogara munzvimbo imomo kune kusanzwanana inyaya yezvigaro. Saka vakanokuratidzai sewage iri kukonzereswa mbare neovercrowded yemabusiness evanhu vari kuoperata mabusiness avo parenki new one renki yepanowanikwa mabhazi anonzi zebra kiss kaentrance kekupinda maok car park. Vanhu ivavo vanooperata havangarambe vachienda kunobhadhira mari kutoilet. Saka tangai madzora matoilets aya ari kunzi public toilet not to be paid ende sei achibhadharwa ndo pane nyaya ipapo. Zvakare munhu wekanzuru ngaagare patoilet asuka toilet wogara ipapo achingomonita mudzimai auya akabata tissue not kunzi munhu auye kutoilet yevanhu vekumaflats wozoona tsvina yamakabudisa pamedia iri vanhu vari mavhenda ari kutiza uko nekuda kuti mapublic toilets they are being asked to be paid. Why? Nekuda kwei ende vamwe vacho vane vakabata mazai vakabata mabhanzi netumachini anotopinda mutoilet ainazvo because haangazvisiye mupassage ko zvikatorwa yachitengesa wopinda nazvo totomuona toti nei mai mapinda mutoilet mene makachena muri vhenda kaini muri munhu mukuru unotsona munhu mukuru unonzi mwana undanzwa nekuda kungorasa mvura ndokunonzi bhadhara toilet patika toilet kane chekudya ichi vanhu vanotenga chikafu mabhanzi nemazai zvambopinda mutoilet. Toda kuonesana toda kurova nyaya yekunzungu kunyimo. Saka tiri kuti water point ndo yakakava maroton pipes
asinga rane mvura takazvinyora panyaya yenursing yatakafamba neSt Peters chikoro chinonzi St Peters chechi yeRoma iri muMbare kumaNyerero takanyora mabhuku isusu ini ndakatorepresenta matapi acho riri bhuku randakanyora because group work ini ndakaisa mafacts akawanda saka pakuzopresenta I was the presenter. Saka patakaona mawater point apo takatoti zvanaka zvacover that senya takanyora kuti atina running water but takazosapuraswa kuti takubhadhariswa. What's the reason yekuti tibhadhariswe mawater point? Zvakare mvura yakazoiswa iyi tengi riri padhuze nepahuku apo rakatozouya mawater point atanga agadzirwa. Tinoda kuonesana. Tobva ipapo inyaya yemvura. Saka kusarana kwemvura chinzi tinonwa mvura yetsime. Correction yekuti kunyeba tinwe mvura dzematsime. Vakataura kuti hatikwanise kuafodha mari yakuchajwa kumawater point. Yaitanga iri dhora yezonzi £1. Isi tikuti no to pay. Haifanira kubhadhariswa. Ndo saka tiri kutaura nyaya yekuti hatidi zvinhu zvinotinyadzisa, hatinwe mvura dzematsime dzakaora. Kuna water point but kuna zvichembere, takuta kuti zvichembere because unhu hwenyu uri kuafecta vanhu. Muchibvuma kungoti tendai kuti takaisirwa water point nevana vedu vakabuda vachiita zvenursing vakanyora kugara kwedu kwekutambura vakatisa kuti tiwane dhona akatisira mvura. Imauda kunamira ipapo muchiwana mari out. Musapinde mikando yamunotamba kana kuita zvinhu zvenyu nemari dzinofanira kunge dzisingafanira kuti dzichibhadharwa. Tabva ipapo toya pamasuweji. Masuweji ari kuwanda nekuda kwokuti muMbare mawandisa vanhu vari kuoperata ma-illegal structure. Kumashure vaMugabe vachiripo navaMunangagwa vachiripo maipwanywa, maiona muchipwanya zvima-illegal structures anika but munongoramba muchingovaka. Vanokuti muvake ndiani mukongo asi muZimbabwe asi anowanikwa achioperata shop yakavakiswa nevana vemunzvimbo imomo vasingade development yeMbare vari kuhwanda nepolitics. Vanopfeka ma-t-shirt epolitics kuabuse vamwe vanhu which is bad. Nekutora mitemo kuita wavo which is bad. Isusu tinotovaziva nemazita ende kana muchida kutitsvaga tonatsokukutourei mazita acho iwa yenyaya yekuti tine vana we need protection nevana vedu we know kuti zvinokonzeresa but kana tapiwa mukana kunzi we should air out tinenge tine security yatinotochengetwa nayo nyangwe makada kutoturova kana makatita sei. You don't take the law into your hands and unonomira pamberi pegweta uchitaura zvichemo zvako zvese abusive yako yaunongoita vonokumirira kukoti. Tinofamba nazvo. Saka tati tionesane kuMbare kuti nyaya yakabuda musocial media we are totally out nayo. Hatisi kunakirwa nayo. Tsikidzi dzadzoka gwati rakauya marara akutakurwa. Asi shuwiro yedu tisingade kuwesta nguva. Ngatichinjirwewo structure. Kana muchipwanya maflats mopwanya ovakwa ari matagarika. Kana muchitiendesa samwe muchiti hazvichaita area yematapi kuti pachigara vanhu sekutaura kwakamboitwa vamaIgrace Mugabe kumashure vachiti mashawashaya achakodzera kugara vanhu mumane tsvina mochiitawo manew building zvienderana neukati babulous vanhu vangagare mutsvina havangagare muzvimahosteri zvakasviba nyangwe dzakanzi dzipendeswe anopendwa kunze wonaka mukati umu munofanira kugadzirwa zvinhu zvakadhakwa zvagarisawo hapana munhu angade kuramba achidriva old motikari inopesera yasikorokoro kana yasikorosukoro yakufamba parodi inokonzeresa traffic jam because haisi kufamba handi unokwanisa kumbonoichinja engine wombonoichinja mataya but kana yaneta wakudo another motikari ndo saka tikutaura takudo dzimba dzitsva is either mahosteri opwanyo moisa mokuvaka matagarika or else moramba aripo morenovata kwarenovata kuisa new mapipes ane running water ane proper maflash ekufrashisa matoilet and everything zvoitwa saizvo saka iyo nyaya takuisira kuvakuru vakuru vari kunzwa zvatiri kutaura ndo vatikwakwasira or else moapwanya mopaita pebusiness isi monotiutsvaga riko kunotiisa kwamunonotivakiriwo kana macohouse kuti 2 rooms netoilet yako wosirwo space yaunozoextendwo kana 3 rooms woitawo 6 rooms kana 5 rooms wowanopa unorimo mavheji tingaappreciate seriously because taneta nekuabuswa nevanhu vanoda kuyazotora zvigaro zvemusangano vasina musangano at heart vane musangano for the sake yekubenefita. Ndinodayira hangu ndavasingabuda pamhepo nenyaya yakabuda pandinozodzoka ndichadzoka nekuda kwetime frame kwandiri kurekodwa ndichitaura zvandiri kutaura handichaenderera mberi nedare ratakasiyira kumashure ratakataura kuti pane duriri mune mari yakasiyiwa nababa vangu ine musoro waQueen Elizabeth kumberi kwairi 10 cents yatinoti ine sando vanoita zvimawhatsapp emoji sando ndo iri kumberi kwe10 cents kumashure uri musoro yakasiwa nababa wangu akafa 2004 vanova ndo vanodzoka kumakuva ekumbudzi uko
nekuda kwekuvigwa kwavakaitwa kusiri decent burial. Vanoda kuti vachienda kumusha kwavo zviri officially zvinoonekwa kunzi kurinda kwavo kumbudzi kwasvikwa. Kuina hama dzavo dzandinofanira kunotora inini semwana wavo kuMalawi ari musena musena tribe wekuMalawi, anofanira kunge achibviswa kuti mhepo yake izorore kana akasvikirwa kana tine hama dzake voita culture yavo ipapo kuti mhepo iyi izorore. Nekuda kwekuti tsoko yamunoona kana yamakanzwa nezvayo haisi tsoko yakafanana neinowanikwa kunational parks. Munhu ari kupfuka ari pamutupo wake. Ndosaka muchiona takakutaurirai paipai kuti yakarara kubva manti iri pamusoro, chipiri iri pamusoro pehostel, chitatu ichizoshayikwa. Vanhu vakaiona kana vana vakaiona mozvibvunza kuti ko sei isina kufa nenzara ende kwainaya yakanayiwa sei. Zvinhu zviri spiritual. Saka zvinhu izvozvo zvakakashamadza nzvimbo mbiri dzine mahostel akanyorwayo. Ndosaka matare akuwanda nzvimbo idzodzo. Kunogara kuchiitwa matare mapira, kuchibikwa matodoro rekupira midzimu yevanhu vanoita zvichikaranga zvavo, asi nzvimbo iyoyo haina kuchena. Chakuita kuti vanhu vadzokere kuchikaranga vakaona example kuti munhu akafa haarove, nekuda kwokuti nzvimbo iyoyo ndokwaigara muchemberi. Ndakakutaurirai kuti yaidirira fodya pasi kubva nyika isati yamaoko memwana wemunhu mutema, vachishuwira kuti nyika idzokere maoko emwana wemunhu mutema nguva yevasina mati. Ichizowanikwa independence 1980, chembere iyoyo ichingowanikwa iri muimba iyoyo yemwana wayo musikana. Ichizofa chembere yakafira mumba imomo 1983. Saka takati dare iri richavhura zvinhu zvakawanda, zvinhu zviri kuitika zvaakuita kuti tichikutaurirai kuti nekubuda kwavo mbuya vakakura vakabata ini chizukuru chavo. Patakazokutaurirai zvinhu zvatakataura zvatiri kutarisira kuti zvinhu izvozvo zvigadziriswe. Ende takakutaurirai nyaya yaSali Mugabe kumashure, makazonzwowani kuti Harare hospital inova ndoSali Mugabe yakatsva. Mhepo dziriko tichikutaurirai kuti imhepo dzetsutsumwo dzaamai ava vari pahirosi vanova munhu akagadzikwa ipapo in respect yemurume wavo vaMugabe, asi murume wavo asina kuva ipapo. Zvinova zvinhu zvekuti vanoita vanogara vari lonely vari ipapo. Vanoda kuti vabviswe ipapo vaendeswe kumusha kwavo kwavanozoshanyirwa nehama dzavo zviri freely vari muGhana zvisina nguva yekunzi vakwire ndege vane vanzwi. Takataura zvakawanda pano. Saka dare raMbuya Soko richadzoka richienderera mberi, tikakumbira futi zvakare kuti Julius Nyerere weyu aiswe zita ramafiyana vanova ndo mudzimai wababa Joshua Ngomo, vakabatanidzwa unit vachibatanidza Mandevere neMashona zvichinonosvika matongero emunyika kuti nobuda inonzi unit. Ande tikachitaura anonzwa sewo Sari kuti Joshua Ngomo nemukadzi wake vese vari paHeroes vane nguva yekuwadzana, iye anenge ari lonely. Zvanga zvakadii kuti mudzimai uyu abviswe aende kumusha kwake. You know how to do it. Mune maitira muchazviita kuti gomo reHeroes richene. Mwamwe mungada kuti munozviwana kupi? Ndo kwakabuda chembere yamakatakura. Saka ini short nda kukudzai kuti chembere yamakatora paWarren Hills inonditaura kuti gomo rese nereHeroes iro rinovigwa Magamba tirivhu imwe, ivhu dzvuku rimwe. Saka kana ndichibwereketa zvandinokutaurirai, ndini ndakagara murinda imomo for 40 years ndisina vanhu vakawanda. Ndakapopwa nekuda kuti pakanga pasina hama dzangu dzakawanda. Mwana wangu Rita ndiye akangondisaina, asi ndakapinzwa murinda rangu ndiri 1. Saka zvinhu izvozvo amundipikise kana ndichibwereketa. Ene kana vachitaura vanotaura vachibudira pandiri zvakapupurwa. Ukaona president weZinata vaJoji Kandiyero dare rakatanga 2020 richitaura richibuditsa zvinhu zvese, vakasvika pakuzviti muzukuru zvese tinozvinzwisisa. Tichisangana kuma meetings kumba kwavo kuHatfield, vane vakuru venyika kana vachiignowa kuti mbuya vafukuru vende kumusha kwavo, tingazviite sei? Chivanhu chiriko vanhu, chivanhu chiriko, asi ndinodaira mashoko mashoma takutaurirai waya manzwisisa. Tikakumbira kuti Samora Machel uyu ndiye ane Reserve Bank of Zimbabwe anti zita rekuti Samora Machel ribviswe mustreet iyoyo muiswe Mbuya Ngwenya. Tikataura kuti emu achamira sa initial yekumira kuti Mbuya kana kuti Machembere Ngwenya.
zita rekuti Samora Machel Road richiiswa Mbuya ava paite chiremerera chanehanda. Mukunzwa zvatiri kutaura, anova ndiye statue panosangana crossroads dzaJulius tichiisa zita ramai Joshua Ngomo mama ari emu watichamirira kuti Machembere kana kuti Mbuya vari zita ravo rinondinetsa nguri pronounce rechindevere ravo ovanzira mbiri dzine mazita echikadzi vachipa manyukunyuku Chembere nehanda ichitarisa nyika yayo netsutsumo dzatakataura kuti Lake Chivero yakasviba nekuda kwokuti vanhu muri kunoita matare musina kuchena. Vanhu vanofunga kuti kana muchinoita matare unoenda pabonde, auende pabonde kana muchienda kumvura unenge uchinosvibisa mvura, auende kumvura kana uri nguva yako yekuteerera manzwa shona yandataura madzimai nguva yenye menstruation time unonosvibisa mvura ende iwe unganopindawo. Vamwe vane katendenzi kekungoti aiwa hatizoenda kumvura ndaiti munotenga maomberera mumitika makasvika muchida kuenda kumvura entombo tinoda kuenda kuna Hunyani tine miti yatinoziya yatinotaka tanoomberera toputa fodya dzedu tonwa masupa acho anonwiwa zvipfuko zvedu tozoenda kumvura. Saka iwe ukada kuteera matare uchiti aenda iti ndiri nguva yangu yekugeza ndinozongonosarira kana kwakumvura kana zvichitaura zvine zvinzi muri group mese kusanganisa newo wakasviba. Saka mamwe matare makuatera asi hamusi kuchena. Tikakutaura kuti nhumbi dzemachira emidzimu adzipfekwe sefashion takakutaurirai. Unotoona munhu achitofamba achiputa fodya achingodonhedzera fodya asi ukamutarisa ari artificially mukadzi manails malipstick amene kuti NaAmbuya venyu ivavo vanokusvikirai kana nanasekuru vanokusvikirai makapfeka zvechirungu because kaona cosmetics zvinhu zvechirungu zvinhu zvakagadzirwa nevarungu amene kuti midzimu chaiye pasi chigare madziteteguru yenyere kana ndehurombwa kuti vakuru venyika vadzoke kunzvimbo yemuMbare musasanganise mapersonal issues enyu nemunhu akagadzwa. Kana musasamuda nyorai mapepa muchisteta zvikonzero zvokuti dhama uyu hamusi kumuda. Isusu tida kuona magetsi ene ndiye munhu anofanira kungoti chinoturira kana achinzi hako tinofanira kuwana matinyanya achiwanikwa ari panzvimbo noti kuti tikamufonera foni yake ichiringa iri strange kwaari wova aisiya. Izvozvo tiri kuzviramba tichikumbira futi zvakare kuti makuva eparufaro aya achipedzeswa kuiswa juraho mavhenda vasaende kunosumudza nguo vachinoitira weti imomo vakomana vanotengesa bhutsu vasanogara imomo pamaepitaphs anova ndo matombstone vachiputa madrugs avo mbanje maskanki whatever vozonotengesa bhutsu iye abva akatsomwa akaberekwa nemhepo yekumakuva. Tiri kuzviramba nekuda kwokuti kune matrespases asi mukavhara juraho nemukwidzi wose unoenda kubridge tinobuda cold storage kwewe zvinobatsira nekuda kwokuti rimwe fire yatiri kuita ishamu dziri kudzoka kuvakafa kwatiri isusu vapenyu. Ndinodaira kuti city council patichasvika 2030 makuva ese anenge avharwa. Imimi vasikana musaende kunoita maponde enyu kuna NaAmbudzi uko nekuda kutora advantage yekuti hakuna majuraho ende imimi vanhu vari kurima kumakuva indakamboenda unoona guva rarita ndakanga ndarishaya. Vanhu vari kurima mbambaira vari kurima zvibage tikazvitsvaga zvikanzi ivo vacho vanoviga vanhu ava neivo maundertaker ndo vari responsible. Munorimira iko kumakuva ndongozodyawo chibage zvechiva chikugochwa kana chikubikwa chakakohwa kumakuva pasina izvozvo tofunga manzwa zvakawanda zvatiri kutaura. Saka tinofanira kushanda pamwe chete tichirespekta vakafa tichitaura futi nyaya iyoyo yehirosi kuti pahirosi pane mhepo yetsutsumo iripo. Kune vanodzoka kumadzinza avo kunyange vakarwira nyika ino vanoda kudzikamiswa. Akufanirwa kuenda vanhu vematare vakaita kurombera umatare. Tinoda vanhu vamhondoro dzenyika chaidzo vanofambisa chikanaka chenyika ino chaizvo chaizvo. Todaira vazhinji vanorejista nezinata ende munorejista muri proper mozonatsoongororwa kuti mhepo inobuda kwauri kana uchinzi uri Gwenyambira uri sekuru uri Mbuya ndezvetsvimbo yedzinza yako here kana ndezveurombwa. Haungati uri Soko uri kushanda naNyati tsvimbo yaNyati, iwe uri Soko uri kushanda natsvimbo yaShumba nemachira aShumba. Wakazviwanepi? Budirwa nezvedzinza rako. Ndofunga muri kunzwa zvatiri kutaura. Ndichivhara shoko rangu dare rangu ndichitaura kuti musha we4 ne5 une mhepo
yevakaenda. Ndosaka muchifiwa, ndosaka criminal activities dzichiwandisa dzichipa basa rakawanda Matapi police station. Nekuda kwokuti mune jambwa, inzvimbo inoda kusukwa. Nguva yataifambira kufukurwa kwaAmbuya yakadirirwa fodya nevematare vafambisa dare iri. Vakatoona kuti nzvimbo ino ine mhepo. Makore ekumashure kune munhu aitengesa mbudzi aitocheka musoro wembudzi, vana vadoko vachinatsoona kuti zibanga riri kuvhiya. Zvinova zvisiri izvo zvavanonge zvichiitwa kana kumamisha mune kwamunourayira mombe, kwamunourayira zvipfuyo zvenyu, noti pajekerere. Asi nekuda kwokuti nyika ino ine varidzi vayo vanongorova vega neshamu. Saka naizvozvo toda kuti tionesane kuti zvese zviri kuitika munzvimbo zvine mubayiro wazvo. Pamuchaziva kuti ichokwadi, pavachauya vanoita zvematare munzvimbo iyoyo, ndo pamuchazonatsoona kuti nzvimbo yatinogara ine mhepo. Iye zvinezvi makatangwa kufiwa. Mukatanga kufiwa kana block rekutanga kunosvika block rekupedzisira, Matapi ine 14 flats. Imhepo dzenzvimbo. Naiyo nyaya iyo yatakambotaura mashure yekuda kutamba zvigure musiri vekuMalawi kana kuMozambique kana Malawi. Itai macultures enyu. Haikona kuramba macultures enyu muchimhanyira kumachechi. Kuenda kwamunonobhlokwa matare enyu emadzinza akachena muchinopiwa satanism. Tiri kuzviramba izvozvo. Tichadzoka tichizotaura zvakawanda. Nhasi tambotimboonesa nembishi yamakativhurira kuti kwete tiri kuzviramba. Hakuna musangano KuMbare 4 ngautange kugadzirwa futi. Kana baba munangagwa vachituma nhumwa dzavo, ini chowanikwa ndiri imwe yenhumwa dzavo. Kana tikwaniswa kuwanikwa ndiri kugender and culture tichifambisa nyaya yechikaranga, zvese zvavanenge vachida tinovataurira jekerere. Nekuda kwokuti tinovatenda igamba. Ndo vakaenda kuhondo vakanobayiwa nemafeso vese nana baba Chiwenga kurwira rusununguko rwenyika ino. Hapana munhu anofanira kuita nhapwa womo munhu. Kana wabirwa unoenda kupolisi nemunhu anorikabvisiswa nepolisi. Noti kuponda munhu muchirova vanhu nekuda kwokuti mune godo remagariro amaita maenda papolitics, matadza kuprosper muchendo wekumusoro, makutanga kuabuse vanhu. Pasina izvozvo ndofana pedza vanhu. Apedza nemi tinonosangana kumba ikoko.